Ndagara ndatoneta. Mimi. Eh. Iwewe. Ari kuenda ichine. Iwe, oh, anozodza Iwe kuna nini? vanozodza une kuenda sei wakambovata vashani Mm. pai vanozvara nhasi kwanzi mai Nditika. Ndidza windi. makanzi mune Tabata, mani. mune mwana shuwa mai Mimi. Nzwaini. Asinzo. Ne asikana. Aiwa Mimi. asikana. Chikubu changu chacho. Mimi tauranai mese zvakanaka. Tauranai mese Taura zvakanaka. ndichadi ndapedza kutaura. Chikubu changu chikubu. Chichi. Pane chikubu chachine midzi yangu pana. Ndikuudza zvoungoma kuti changu hamina. Chikubu chaivapa. Iwe, iwe senyepera kuti usiku. Aiwa ndakaona chigubhu. Chiri Ndakaona kupi? Ndo chigubhu pandinoziva kuti mune chakaputwa neplastic. Oh, orange. Imimi wiriranai mungotaurirana. Kuwirirana naniko? Eh. Mimi. Inini handisi kuda kutaura zvakawanda. ine zvakanaka kuri kuenda kusvika vanondidzosera kwavakanditora Santsika vandicheke chine munhu. Stupid. Sosura ndaonesa. Ah, ukona. Vanodza zvoungoma zere rako. wausi Eh, chii, chii, chii. Nditoroka muna. Mumboti kana mumboita na baby baby futi. Ai, ini zvenyu handipindi zvenyu. Sha. Iwe uri kunyatsoda chii muupenyu hwako iwe? Hmm? Unoti chembira chikashaya musi chinopinyidzira. Ndira. But yakangwara. But kanaona kuti inini kuti ndini chinochera. Ndinoramba. Handisi kurwara. Unoona kuti chii? Ndakaita big mistake. Uyu munhu ndaida. Urikuona pandiri kutaura kuti munhu ndaida. So far zvinhu zvese Asi iri kuti toenda mumwe. Asi ndakauraya varume seven. Ai, zvarinoita manje unoona inini unoenda ku isati saka tinogona kuzopinda zvemusystem tichigadzirawo zvakaita sei uye nguva zve kusakanganwa. Saka unoona ausanyanya kuita nezvazvo ndezveguchu rinonzi guchu revarume harinzi vakadzi uyu munhu iroro ngaaite aende. Uri kuona timu rangu kutsva kuende varume todzimara ndimwe yandikutaurira umwana kuti umwana ndiye kwangu ndakamira so ndakamira so vanoti ndakaita very big mistake sei yandakaita iyo ende kana ndichigana kuzviona uri kuona mistake yandakaita ndakadzimura moto neparafini. Eh, ndozvawakatoita. Iko zvinezvi uri kuona kuti dai ndakagara inini ndakamirira time yangu yese. Sekuru Mondo. Sekuru Mondo kwavari kundipa ende vari kundibhiridza kutaura kuti muzaya zvisaunyepera. Mwana anouya. Ungo apa ndakati kunzimbo mweni. Asi ndozvaanoita. Unozoitaura ipapo. Asi kawazvino. Haana kutaura Iwe kwavari. ndozvaimbondiita kwangwa nhasi unombondipa ngoma. Handizi kuti zvekureva ngepetiri ngoma. Unoona ukatiti ziso kuzunguza ndiri paumba kurwadziwa. Aiwa sani ndiwe wakambonditi ndiri ngoma here. Saka kutotadza kutotadza kutobhilivha kuti ah ko matozenge makutoudzana kuti zvinhu zvakadaro pachenyu makaudzana mega. Inga zvakaoma. Maranga romaziva. Ndo ndakatora. Saka wochidii manje? Ngaende. Neni handisi kutaura zvinhu. Iwe tikatotamba tichitaura zvinhu hanzvadzi yangu yakauya pano pakaipa. Hanzvadzi yangu yauya makusena. Eh, Achiuya makuseni. Pano V11. Vakuziya musoro zvekuti haa nguva yese vakasonyatsonzwisisa zvekuitika panapa. Nekuti asati tanyatsoona nguva yekuti manje nhasi vatosvika. Kwakuchiona iyeyu. Ndopandachitozoti ah Marabishi. Zvikanzi ko zvakamira sei munhu achiri pano nekuti vakambouya kalast time iye akanyepa kuti hanzi ndiripo. Zvikanzi ko munhu achiri Haana pano. kutaura nezveupenyu hwako because haanonoki kuvhumuka kutaura. Ah, yeno handi ndatozomboenda kunotenga chingwa chacho pamhene kana vanyeurirwa zvinhu zvavanenge vanyeurirwa. Wavasiya vanhu vazhinji. Handizivi, vamwe vatori pfuma. Eh. Kanda uzourombe wese nhasi vaudzwa. Asi chandisingazvizivi manje ndechekuti zvandazoona manje ah mhene kuti ndizvo kana kuti hazvisi because iye uyu anga achitonga ndakararira pamakumbo haa V11. V11 achitoti imi imi. Anga achiita kunge anga akarara pamakumbo pavhele. Because pandasvika ati kwanyana semunge munhu anga akarara pamakumbo. Atane? Eh. Zvakaoma. Saka ivo havana havo chavandiudza. Aiwa, mira. Asi vataura kuti Mira. Ndatano. Eh. Handomene yachiri. Sekuru vangu vachingotema handizvo vana amai zvamboitika izvo vangu vachingochema chema vachingoti shadhi munhu haana kumutora kubhawa here because kana achiuya nevanhu vese vese vanenge vekubhawa kudai so achivapinza mumba oti hayi izvi pane zvaaitwa izvo akapfeka kana akangopfeka sketi yake akapfeka hanzi zvaitika makuseni asati achinja kana neni handisati ndatochinja ngezamu tsvina rinowanda izvi zvakanaka kutarisana tichiti kudii kana anga akawanda maunga inini handizive manje iwewe utori pamahwani pake zvako nekuti tsano vakatsamwa tsano 11 vakatsamwa nyatsotaura kuti orit iwe ungade wakaudza hama dzangu kuti wakuda kutora mumwe mukadzi aiwa inyaya iyi ini ndikunyatsoinzwisisa vana tsano ndinovareva pei kana ya 2 months chaiyo chaiyo ndogona kuvapa ndamboti tanga because zvishuwa zvandakaita ndakaita big mistake ende ndakaresva ndikutozvinzwisisa but kana akudai so zvaakuda kuti aiwa ndakuda zvingoti ndichiwirirana natsangu vangu uyo achienda kumba kwavo kumba kwavo ina handizikanwi zvekuti anzi kuna ina ndinoziva kuti handizivi kuti kumba kwavo kunani Eh. makatorana paita kudai Zivi takangoonana inini saka unoona kuti haa ndikunyepe ko asi washaya mvura iyi Ndandisina kuenda. Ndakunzwai zvese zvamamutaura. Zvamamutaura wadi kutaura zvaari kutaura. Ko zvaanga achitaura. Eh, zvaanga achitaura manje ukati zvamamutaura unoita kunge unoita kunge wa unoita kunge inini ndindaitaura bvunzana naShadi. Kachinja izvi urukwa zvinhu. Ini zvekuda kunzwikwa hazvidi ini Shadi. Una vakadzi vako two ingotibata zvakafanana nai nai. Zvichifanana pai. Hazvichafanani zvoto zvine mazera izvi. Iwe ndiwamuunza pano, wamuunza pano. Iti akateera ini kubva musango mhani mbatsiri. Ndakateera iwe asi mandazwiswa. Mbatsi yaiteera ini. Wakamboona chii chinonzi chiteera chiti anzi chiteera chiteera vadzimba. Wambochiona? Uchinyepera mai guru twanzi tsananguro tsananguro dzei dzaunga wapiwa. Ichi ndechangu ichi. Maichihangaiwo maiguru mainini. Pachi? Saka munofanira kutienzanisa Zvitori nani kudai. Zvauya sei nhai Shadi? Ndikadai ndonzwa kuti zviri right. Zvauya sei? Uku munhu Nhai mainini. andopona. Pane pasara hanzi pasara ichi. Pabhezi no pasara vende. Iro. Apa pasara vende pasara piro. Uyu uyu zvaandamba ati ngaide. Zvakaoma nhai mainini wochionazvo. Iwe unobvunza kuti Mhosva yangu kudii? Mazuva kudii? chete chandatadza chii? Unobvunza kuti mhosva yake ndei veduwe isa tatojaira kugara tichiwirirana isu. Zvazvinoita unoona kuti ndezvii. Zvinonetsa mandimbo. Inzwa akadai. Ndatogashira barika iri. Barika iri ndatogashira kuti ndozvako. Manje kana makutanga uchimona Dzako itsitsi. ndagashira. Dzako itsitsi. Ko ndaita dzinenge tsitsi ndongaita kuti undipinze Right. situation Chinzwa unzwe manje tsitsi dzako zvadzinoita. One. Handitika. Wakaita usiku hwose uyu. Achikanzeva nemwana wabhosi uyu. Mwana wabhosi wacho murume haana mukadzi wabve zera asi unotaura kanzi ndairara usiku hwose ndichikanzerewa. Maikanzelewa here zve? Ndaikanzeliwa mai Right. guru. Kakuti imi mama ndizaramba. Ndaikanzeliwa. Hatiri Makaona kuti ndandakarara pangu. kuzona nyangwe ndiwewo chindiudza hasha dzandakanzwa dzekuti munhu anotora mukadzi wako wenge ainaye mumba wokutaura kuti hanzi ndandichimukadzi one mwana wabhosi handitika ndaingova ndichiti chii ndoitaura ndichiti kuti ndatsva mwana watsva mutsana mwana watsva dumbu mai watsva mutsana handitika izvi ndataura kuti nditaure bhosi vanondidzika kuti ndiitire mwana wabhosi hasha ndoswera ndatandaniswa pano Kundinyera. Dziri apa handikuzviona saka zvazvinoita inini handigoni kutora munhu uyu ngaaende Hatisiri kukuturira here? Uri kudii? Uri kumonya mudumbu? Shadi. Unokurasa mweya Shadi. Shadi. Nhai Shadi. Ah, Shadi. Wakungorasa mweya nhai wakuita mabhebhi emu chaiye. Hazvinoita zvinoita bese. Guchu hazvo. Izvo. Unorasa mweya nhai Shadi. Ko wadii kumboenda kutoilet nhai? Wadii kumboenda kutoilet nhai? Chimbosungoenda kutoilet kana wakurasa mweya kani. Wait, tofemera papiko. Handiti zvokurasirwa mweya kana. Munhu anonzwa mushe kana anofa. Aiwa angafe. Kurasirwa mweya hapana. Mana ndoita seiko? Shadi, ukunzwe seiko nhai? Guchu rinoita. Guchu harisi kunouraya vanhu here? Wani kuenda nebatsiro chirimwa watanga nhasi here? Ndosto mukoma munhu wangu parimwe rakasiyana nerawani. Shadi, ndoita seiko nhai? Saka ndokubatsira sei? Ngoma uya undipanira mari. Chigoramba uchingozviti ngomwa kana ishadzi. Unogona chigumbezi nemoti. Ungorasa mweya chiiko kukwina system here kudiko? Nei neshadzi kuri kugwina seiko neishadzi newe undityisidzira manje apa. Shadzi wakundityisidzira kana iveduwe shadzi kanai. Neshadzi kana iwe wakundityisidzira kani. Ngoma wacho wako waita sei zvekunwa magucha jecha rachidai. Ndoita seiko nhai veduwe wandityisidzira mani. Ah, nhai veduwe shadzi kana iwe usadaro kana iwe. Nhai shadzi saka seiko? Eh? I'm tired. Ndotsvaga mota here tiende kuclinic. Aiwa guchu. Iguchu but vana zvaari kukuita nhai veduwe. Ah, nhai shadzi uri kupindirizirei maziso. Shadzi uri kupindirizirei maziso kanai. Mainini. Nemuri shadzi ari kupindiridza maziso. Zvakubofa. Mainini wona shadzi ari kupindiridza maziso. Kuzemeguma nekumbomusiya. Akutatiza. Ngeti budei panze kungoonererwa madimbomusiya. Mubvoka right. Shadzi kana usapindiridze maziso. Mhete mbomusiya ika. Ndiri kupi? Yai, Manini. Kumukundoverei. Imegu letimbomusiyai kana simukai. Manini tisiyai mani mamundibhowa manini. Imhete Ndose munhu akadai here nai? Ndose munhu akadai here? Iye asi kuzoti guchu ndorakauraya vanhu vanhu 7 apa. Safunira. Karimborara. Une zvauri kuita shadzi, uchingopindudza maziso, uchingoita sei? Ndoita sei zvinhu ndaakunzwa kutya shadzi. Karimborara. Ndorega here kupondera mota nai? Aiwa safunira. Karimborara picha. Ranikurira ndamwara kawandi. Ndorakauraya vanhu etibude panze ava tito. Maigurura motopenga we. Mungafukidze murume mukuru sure. Uparwa mabasa wakatenda. Kana mai avo vane maguchu vaya. Vati ndokushanda kwazvo here kana kudii? Ari kufema. Anga atongodzorera Muone zvaanga achiita anga aifanira kutongofa. Ngoda kuti averera. Ini Mune zvakakosha izvo Zvakatokosha, Anotanga kupindudza maziso tiri panze apa. Zvakakosha zvekutoda kutotaura. Taurei mandi mandinhingirinzei kuno. Shadhi araramba umo ndoda kumurinda ndoona kuti zvinozvira anotanga kupidigura pidigura futi masoso zvaange achiita. Handi arare here? Tikamunonokera tinofanira kumubatsira kana kuda kubatsira. Kana achirwara ndokutoita murume wacho. Handii mukurambira pano. Nekuti hamuna kwamunoenda. Eh. Nemurume wacho kwamuri kugara. Imimi nhai maiguru. Bhudhi venyu vane pekugara pavanoti pavo chaipo chaipo. Iwe, saka ndozvawandibuditsira mumba uchindunzira panapa. Ndoda kungobvunza. Saka ndozvawatonditira kuti ndisiye murume wangu achirwara undiuye panapa undibvunze nezvekuti uyu ane pekugara here pake. Imi ngopindurai izvo ndotaura pane Eh, nyaya yangu Eh, pake ane chaipo chaipo. pekugara. Eh, ane Ko mukadzi anaye. mukadzi haana. Saka zvaita zvangu zviri kuita. Zvako zviri kuita pakuita sei? Ma? Zvako zviri kuita pakuita sei? Handishadhi ari kuda kundidzinga nemaiguru. Eh. Saka unoenda unogara nehanzvadzi yangu. Aiwa. Pakuita sei? Aiwa, Eh, zvichaita ndauda nyaya nyatso- yacho kani. Saka ai, inyaya yeiko nayo? Ndiri kukubvunza nyaya inowandidedzera panapa hausi kutaura ramba uchingotenderera nayo. Ndakubvunza kuti ndo nyaya yacho here woramba uchiti haisiyo nyaya. Taura kanyaya yacho. Maiguru handishadhi ari kuda kundidzinga panapa. Angondidzinga Alright, yacho atomboisa eh ada kudzinga saka what's next? What's your plan iwe? Inini maiguru ka aini zvangu zvaite Saka zvii? zvangu. Asi kuzoti zvichabudirira kuna bhosi here kana kuti kuna bhudhi venyu. Asi haa zvaita. Asi warona nehanzvadzi yangu. Ndachingoti zvaita chete handizvo zvichabudirira kuna ani. Warona nehanzvadzi yangu here? Ndikufunza kuti warona nehanzvadzi yangu kaunotaura katotoziva kutoti gemu rabuda pakati. Nhai, handiti apa wakatondiudza ukati wakazama kuna uyu kune mwana wabhosi una T1. Handiti kana wazama ka kune hanzvadzi yangu futi handiti kuzama zama unokondiudza kakuenda urwadziwa nei. Wazama kune hanzvadzi yangu kumakarara mese nguva. Ipo paya pamukaenda Pandabuda ndienda kutashopu. Eh, pamubuda ndienda kutashopu. Kuzoti zvichaitira kupi? Manda hamusi kutsvaga. Muchafa muchingonzi murungu wamwe maiguru. Nhai. Warara hanzvadzi yangu. Warara na T1. Wobva wadzoka uchida kurara naShadi. Apa zvawanyatsoita uri kuona zvichiita here? Pane chandatadza. Aiwa shamwari usati pane chawatadza. Uri kurara nehanzvadzi yangu. Iwe uri pabarika neni worara futi nehanzvadzi yangu unoona zvichibuda. Kuzvizvi ndatozobuda pachiya. Zvazaita sei Ane ndiyakutanga here? ndingozama here? Ndiyakutanga here? Handichazivi. Eh? Handichazivi. Aiwa utaura uchaziveka. Aiwa mainana. Hamutaura muchaziveka. Hamutaura kuti hamuchazivi. Aiwa kamutaura kuti hamuchazivi. Maiguru. Aiwa mutaura kuti hamuchaziveka nhai mamuchizviitira Maiguru nhai asikana. anenge ndichingoza. Aiwa apa wavhura hombe. Aiwa apa wavhura hombe. Aiwa apa wavhura hombe shamwari. Aiwa aiwa. Maiguru yakunditizadwa. Maiguru Hanzvadzi yangu.